Hello Tinashe. Hello Tinashe. Haya panzi pari nani? Hi guys, ya pana pa yakabata. Ya pana pa network inenge iripo. Mnaenda free window. Ya pana pa network iripo. Pana pa network saka mukati ndo msana network. Panza pa network iripo. Panza pa ndakagara panzi pa hotel guys. Ndigere pa hotel panzi iripo. Mamukase guys. Uyai kumakuwa, uyai. Uyai, morning guys, morning. It's a beautiful morning. It's a beautiful morning. How are you guys? Hello guys. Hey guys. Ansta uya kumakuwa ndio amuno dash. Hama kuwa muno mada. Yes mwanangu Samantha. Iwe Samantha sendi sina kukuona. Iwe Samantha why ndi sina kunyeso kukuona iwe nesuru. Sama. Why ndi sina kukuona mnari mjozi wewe. Unufa wakuya kwa Haitisha. Iwe mwanangu you must come to the Haiti. You must come to Haiti. Hanzi morning makafa mabone. Wanda kafa mbabo. Maipiela antina kwenda kaenda uyari kufona ndiripa live usho. Ari kufona ni nyaya yake uyu. Ani nyaya kwa kune mkadzawa ne kurohwa ne murume kwa ikupi ku KZN. Hanzi ari kurohwa ne murume every day. Ani chimwana saka handizoti KZN ndodi nini ndiri pano. Ndatoshaya unyacho ndansati ndatombodi. Right, mukunyazo ndinzwa ere guys. Can you hear me? Ndodati nyazo tikukunzwa. Muri kuninzwa. Mubva maita share the life. Hanza yasikubasa mama. Okay, unova wakuya kwa Haiti. Iva maita share the life ka mubva esi pillow the apostle muraitere. Mubva maita share the life guys. Mubva maita take other people. Uya ndoda kukudza ima Makuhwa. Ndoda kukudza ima Makuhwa. Ni ndoda kukudza inyaya. Ya ndoda kukudza ipano Gua to the West. Come here. I want to share with you my Gua. I've got a Gua to tell you. Yes. When I have a Gua, I will come and tell you my Gua myself. Nesunda yendi kumafara na ndo kumafara singati zvokudisturb iwanda ndisingatodi zvokudisturb ndaida kufara saka ndakafara. Nas today is the day to tell you the Gua to the West. Ina ntauri Makuhwa evamwe ndotaura angu ndokuigirai angu ini Makuhwa haikona evamwe vanhu angu ndinouya ndokusitira the record straight. Asi iwe kana ndakudza Gua uchida kumhanya neside rawa mhanya naro rawanzwa kumastreet famba nebhora mhanya naro. Ka uchida kumhanya nerangu randichakuudza inini womhanya nerangu. Handika tibve tangozvipedza izvi nokuti munoziva kuti kwai munobuda nyaya dzimwe dzisiridzo hazvibudi zvazviri hazvibudi straight forward. Hani munozvisiva si hove aiwa iwe unotomira panapa inini wauya pano uchiti iwe uda kwa Gua rangu saka iwe unotomira pano chataura cho ndikataura after hour wotogara pano kana uchida kuwa Gua kana usina data tafusha because isusu tiri mbingaresi pano. We are mbingaresi. Uri kuona tiri mbingaresi. Hanzi nachiera yes taura yes. Saka mutondi manyisi motomira makaita patience because Makuhwa ndimunomada hati nyaya dzacho ndimunodzida. Nyaya ndimunodzida andisirini ina ndichaginyedze kumba kwenyini. Ina ndichaginyedze kumba kwenyu kuti mazobatanani mazodini nyaya dzevana ndinei nadzo dzekuti ningwa batanani ndedze kumba kwenyu kuti munhu wese apa vazhinji apa 99% apa 99% apa mudzimba dzenyu muri kutonetsa. Hanimona mudzimba dzenyu zviri kutonetsa right now. Ina ndichakuti mavata murume wakazodini nokuti vedu weAbhurahamu mubhaibheri akaita vakadzi hameno kuti vangani vakadzi vakaita mubhaibheri umu Abraham. Saka munoti exceptional guys. Kana Abraham zvakato father of all nations Abraham. Kana vachinzi vakanga vachida vakadzi zvokudaro mahure kokoti veduwo zvavo vana pombi yadona vanotoda nyika yose. Aiwa finish andibvisi ndo yandoda kushandisa nhasi guys. Kana muchiona taisi kukuitirai chingo swipe imongoteerera mubvisa macomments ndo yandoda kushandisa nhasi. Munozodhwa kuda kunyanzotsozo ndikondrola nepasiripo. Muzoda kundikondrola nepasiripo kuti bvisa filter idai ifoni yangu yaskana. Ifoni yangu iyi. Ifilter ndo yandiri kuda yo inhasi. Iwe swipe ungoteerera. Handiti maona. Aiwa Risi. Risi mira. Risi mira.
mira ndikudze kune people vanofunga kutika zvinoshamisa kana vakanzi vatsvaga nyaya dzemunhu vadziwana isusu maybe tinenge tichika kudzitaurana dzitaurike aiwa that's a very big mistake hanimaona hakuna ini sena nechandotombotya kuti ini guys nditori mufree spirit anozvimiririra anditombo zvezvekuzanzi kwai sometimes ndikatonyarara nendatongochuza kuti rega let me just ignore this kana ndangoda kupinda ndinotongopinda nenyaya yacho ndichitongokudza hanimaona saka ndinoti kudze inhasi vanoita screen recording moita screen recording handika vanofambisa nyaya vai vari kutsvaga nyaya chekutanga regai ndibve ndakudzai nezuro ndandiri kumafaro guys muzivawo ndakauya makuseni pai nezuro ndaiwa dzungu guys ndakaiwa dzungu ndakatozvisira post yangu kati ishi guys ndikuwa dzungu vanhu vakanditi SIS MELLY imbotanga maenda kupi imbotanga maenda kunonzi kui kwadoctor because vamwe munogona kudaro muine high blood low blood chichi diabetes zveshuwa ndakazodhileya kuuya kunoku hanimaona because ndakatanga ndamukira kwadoctor makusema doctor aivhura kuma9 ndikaenda doctor akandicheka zvese akacheka everything handimaona and he checked everything and ndikatonzi indai padhuze padhuze apa palancet apa vanovhara na12 ndikatotorwa mablood tikanzi naimotsvaga 20 kubva kumakidneys and everything ndasiya mapepa acho ndamasiya mubhegi denda kutaridza because ndakangosvika ndamotikari ndikauya nacho kuno plus ndakapiwa medication yakangowana tikanzi no vavacheka zvese bp ndiyanga kati kwirei mbijana iri pa95 here tikanzi yangoti kwirei mbijana sugar everything zvanga zviripo makidneys everything zvese zvanga zviripo ndobva vati no sometimes zvinoitika neage inogona kuzviitika kuti munogona kutanga kuita zvinhu zvakadai because sometimes pamwe vakadzi nhengo dzemuviri dzinenge dzakusiyana pamwe kuda mava kuda kuti kune anonzi ma-early menopause or chi ndobva nditsanangura zvakanditsanangurira doctor then ndikazvinzwisisa kana usiri kuda filita sha iwo swipe left usaone filita unongoteerera zvandikutaura handiti right saka chinzwai munzwe manje ndatozouya kunoku ndamhanya ndikuti ndanonoka kumafaro ndamhanya guys ndikuya kunoku ndasvika kunoku hanimaona ndasvika kunoku kuya yesi mamoyo mudini ndasvika kunoku tikutoti life zedu tikufara munoziva kana usatani achida ngokutedza chimwe chinhu soka ziso rangu rakangonosangana necomment so muri kunzwa yakangonyogwa kunzi nerimwe ghost rakanzi sure father diaries vangahurira mukadzi akadai saka zvakanditi ndikati vanhu inini mufunga dzangu panguva iyoyo ndakati vanhu vaya vatanga inema vanyatsa kuona kuti nhasi tiri kumafaro vadzigadzira nyaya dziya kuti vauye vandidisturbe mafaro angu ndozvandakazviudza hanimaona ndikati vanhu vaya vatanga kuda kuti vandidisturbe mafaro ndatopindura rafu ndikati iwe shamwari chihure chekuita sei kune munhu asingauri sena nazvo izvizvo chihure chako wapedza here ndini ndatopedza saka nyaya iyi aunza kamoziva zvamunoita imi makazenzi nyaya iyi yatouya ghost ratoya rataura handitika pamafara apa pabva paita imwe comment futi semughost iroro rakabva ranyora futi semughost iroro zvikanzi zvakaoma akati chiko akati zvakaoma varume chihure ichi but munhu wachona musikana wachona ari kuzviposta akada kufanana nemi ndikati munhu ataura nezvinyaya ndikatoti zvikanzi asaende murume wenyu anobhadhara kubva atengera munhu motikari ndobva ndati aibvapo uyo ndakatopindura sezvokuti handisi kuziva kandi kutoti inyaya dzigadzigwa idzi ndikabva ndati hakuna zvinhu zvakadaro ndikati hakuna zvinhu zvakadaro inyaya munhu angatengerwa motikari uyu ndiye munhu anogona kuhura sando dzako hure iwe kutengerwa motikari nemurume womunhu aiwa sando dzako ndini kutomupuraiza mukadzi uya ari kunzi aposta indi kuti hakuna nyaya iyi nyaya yabikwa ndezvekunyepa hamuzati magosti anogona kugara pasi achibika nyaya ndakambobikirwa nyaya guys yakatenda yegosti rakagadzira kuti SIS MELLY vakanditadzisa scholarship chichichi munhu wacho akazoya pano padiaries maivepo imimi achi SIS MELLY inini ndoda kumbira muregero akasara neni kuseri handitika SIS MELLY ndakangozvita ndasingafungi kuti zvoita viral handi zvakaita viral mufunge ndakatozobuda mugosti ndakasiyana nazvo ndikangozvinzwisisa akauya pano padiaries makamunzwa ndobva ndatongoti alright iripo ndikati ende ndo mahure atinoda anogona kuhura kudaro hanimaona kutengerwa motikari mukore unouti vamwe anongohurira makitiketi ndini uyu ndikutopindura hangu kudaro zvapera hapana kuita 5 minutes ndichiri palive ka pauya wangu machekasati ndiyesoti nyaya iyi chichikuitika pakazoya mudhayari wandoti mudhayari wepana pasasha bay ndobva anyora kuti SIS MELLY nyaya iyi zvaitotaurika ndichiga ndibva ndatongokutaura panapa mucomment section kwavo zvikanzi Shumbres Bells imbomirai kundimhanyira please ingoteererai nyaya even if it can be true or what imbonditeererai
ndofunga zhinji makasiya dzimba kuti makabuda mudzimba nezvinhu zvakawandisa zvinoitika mudzimba. It's not new kuti zvazikanwa zvikanzi zvaurigwa simeli. It's not new. Munhu wese vakawanda unotongourigwa. And I'm not exceptional. And ndamboya pano ndikati ini wangu murume saint. Guys, ndakamboya pano ndikati nyaya dzangu ndotokudzai ndega. Ndakatombokudza imwe yakandichungurudza yaVeronica. Chiteererai munzwe. Handika chiteererai munzwe nyaya. Anditi right. Pazoya Shashebaya anyora zvikanzi sisimeri zvamatotanga kutaura nyaya iyi chiregai ndichikuudzai. Anoona chiregai ndichikuudzai kuti chichakaitika. Imbomira vema.com napatichati zati muripo mutsvaga ma.com. Chimbomira nitaure nyaya yacho ndega munzwisise kuri kubva nyaya kunda nyaya musati madi. Hapana .com redigwe ghost apa. Musikana yeye mukadzi uye mukadzi mukuru ndiye akatoita ghost racho iroro saka. Ina nyaya kumafira kureva ina andiko. Andiko handisi munhu wemakuhwa handisi kumafira kureva. Saka ini ndakatongozviona pamakomenti pano. Saka ndasingatomboziti zvizvikuitika. Right. Umva Shashebaya anyora kuti kwanzi musikana yanonzi Tendai Ncube. Andichika anogara na kwai anogara aishanda kusobeti. Ari kuti akatengerwa motikari. Andichika akapiwa akatengerwa motikari. Anogara kusobeti. Ane mwana achengetwa mwana. Ini ndikati saka pakataura musika uyu pakanyora Shashebaya uyu zvakabva zvaklika mupfungwa dzangu kuti 2015 kune munhu akandifonera 2015 anonzi Tendai Ncube. Hanimaona ndakabva ndati no, same time palife papo ndakabva ndati mira ndomuziva. Handika ndakabva ndatotaura ngati ndomuziva. Inini guys anditombo vheri ndakakunyepereka kana kuti kudi. Ndakabva ndati ndomuziva. Imbomira muteerere nyaya iyi. Please listen to this story. Listen to this. Something mamanya ku munodwa conclusion musati manzwa nyaya. Mato conclude. Father Diaries were disappointed. Father Diaries mato conclude. Mira munzwe nyaya. Ndakuvigira full story ndini ndinayo. Ima muna full story muda kunzwa nyaya nditi. Mira iku inko chimboteererai musitaura tapedza. Right ka? Ndikati no, iwe dzoka nenyaya, nyaya iyi ndaiziva. Munhu uyu ndamuziva. Handiona dzoka ndobva ndati musikana anonzi Tendai Ncube akandifonera ndoshanda kusobedi zveshuwa. And guys, it happened 2015 kusati kwave nediaries. Tichiri kumvenge. Hani muri kunzwa ndakafonerwa neumwe mukadzi. Handiti aiti ndinonzi Tendai Ncube. Ndinoshanda kusobeti kuPretoria. Hani muri kunzwa sisimeli ndinokufollowai kumvenge. Asi ndine nyanda kukudzai ndokumbirisa umwana wamai vangu musandisamwira. Ndoda kuti kana aripo ngauye ndimuede apa andirambire. Ngauye ndivyo obviously ndiye ari kunyora neghost. Handitika because munhu paito kana ukone nyaya ikabuda neaccurate nezita nepekushanda ndiye muri dzako zvinyorera nyaya yake ega. Handimuona zvikanzi ndine I've got a confession to make my sister ndinokufarirai. Handika pakaitika era ndakaita era ndati mundiregerere. Akatanga nekuapologize munhu ushu. Hanimona ndikati inyaya yeyi my sister ndatompa attention ka inyaya yeyi. Hanimona zvikanzi ndokumbira kufonerai. Ndikamupa number yefone. Ndikati fona akandifonera akati sisimeli inzwai kuri kuinda nyaya yako ndikushashika pa interesting part. Zvikanzi sisimeli ndakadanana nemurume wenyu. Muri kunzwa ndakadanana nemurume wenyu kunoku. Ndikati murume wangu unomuziva. Inini madeza ya guys ndopa ndakakudzai kuti welcome watinashe Mugabe. Ndopa ndaikudzai pepa nchiti ndainesana nemukadzi uyo ndakambokudzai nyaya yake pano Veronica muno mutswana uyu. Hanimaona saka kuti ndingaziva kuti kwaive nomwe apa chandaiziva. Ndikati murume wangu upi. Zvikanzi anonzi Dhuve. Ndopa ndakabva ndati gwenjere manje. Mona ndikati gwenje Dhuve tuone mapicture unawo here. Chokwadi pamberi paMwari akabva ndikandira picture yemurume wangu. Hana kukanda picture yemurume wangu iri recent. Akakanda picture yemurume wangu ka ane 19 years. Murume wangu akaimboita musoja for a very long time. Ane position dzekudaro musoja. Mwazo zvokuti kana ukaenda kusoja uine chikoro chako unongosvika chungodidididi achiri kutraining. Ndikati picture iyi ndeyakudhara. Wakaiwana ipi zvikanzi truly speaking akanditaridza. Akanditaridza picture iyi ndobva ndaitora. Ndikati aiwa ndakubeliever. And tikutsaura tituka apa andifonera. Ndikati true ichokwadi. As the boy is now 5 years. I don't know. Kana ariko inini murume wangu anoti hazviziva anoramba. Mirai muzokunda nyaya. DNA first, I will pay for the DNA. Watinashe Mugabe maita mukauya. I will pay for the DNA. Tendai I'm telling you yani mwana.
Come with the boy. Let's do DNA live on social media. Let's do the DNA on social media. We are not to say baba. We are not some rumongo. Ndida kuti unyese murume wangu haangarambi mwana kumasango guys kana mwana ariko antimaona azviti ngawe ndoti varume vapfidze chihure tendai uya nemwana iwo wakataura neni zvakanaka handina kana kumbonesana newe ukandifonda tikatoseka nyaya iyi antika saka why would you keep this as a secret to me kusvikira nhasi uno wozoenda kuno wakataura neni zvakanaka antika tikaparidzana zvakanaka why wada kunonyadzisa munhu wako kumastreet inini wakambondifonera one usina kuuya kwandiri kuti ndadzoka mwana azovepo sisi meni ushu totangira papo nyai why ini ndinotongozvidzosa pano pa life guys ini pano pa life ndipo zvinotongodzoka hani muri kunzwa right chinzwai mawana totanga so I'm paying for that DNA ini right chinzwai ndobva ndikati iwo wangu asingavazivi kana ndasingavazivi sisi Melly vakanditi mukadzi wangu akafa wo vakandiuraya zvikanzi vakati mukadzi wavo akafa ndikati alright apana chakaipa saka iwewe wai wazondiudza zvikanzi sisi Melly nyaya iripo chinzwai panonakidza pari juicy penyaya zvikanzi nyaya iripo ndeyekudai murume wedu uyu murume wavo uyu handimaona tendai anga achigwa neimwe girlfriend muri kunzwa nyaya uya mutsikwana wandakakudza inyaya yake pano Veronica tendai aigwa akabatawo ndofunga mufoni kana kuti mameseji andizivi kuti chakaitika chi guys andizivi muri kunzwa inini I'm a wife ndakagara kumba zvinhu zviri kuitika kunze uku handisi kuziva chinhu kana tendai akabata mameseji mufoni yaDhuve here aibva kuna Veronica kana kuti Veronica ndiye akabata mameseji atendai here mufoni yaDhuve ndobva vafonerana vakadzi ava bva vatenga kushaudhana vachishurana vachiitirana mameseji vachitukana vachigwa hani maona ini handisi kuzviziva kuti zviri kufamba sei hani maona vari kunetsana pachavo saka tendai akauya kwandiri manje akundiudza nokuti vanga vakunetsana vanhu ava hani maona saka tendai uyu anga ablokwa nafather diaries ava vamubloka hani maona vamuti handichadi kutaura newe usataura naini uri kunyepa wai waenda kumhuri amene zvaitika kuti chi guys truly speaking oh I don't know handizivi hani maona dziri chipoko kuchipoko right zvadini paya ndikati wo zvikanzi ariko umwe mukadzi ari kunesana neni akanisendera message atindakutoripota kwandiri zvani zvaVeronica ndikati tendai uyu munhu ndinotomuzivawo Veronica ari kutondishungurudza kumba kwangu zvikanzi ndakamupedzera pandakaona tendai ainyepa kuti hanzi ndasingazivi kuti father diaries vane mukadzi pandakaona kuti ainyepa because akazochinja statement akati handitika ndakatomupedzera mukadzi ushu ndikamuudza kuti mukadzi waDhuve ndinomuziva ini Dhuve akanditadzisa mapictures emukadzi wake ndopandakaona kuti tendai ari kunyepa animaona zvikanzi akanditadzisa mapictures emukadzi wake akati ndine mhuri inini zvatiri kuita izvi tiri kuita zvatiri kuita kuseri handika ningirikiri mukadzi wangu ushu saka ndopandakakuzivai ndopandakamuudza kuti mukadzi wako tinotamba social media handika ndova negroup rakanzi mvenge handi murume wangu anga asingazivi ndakakudza kuti murume wangu haiti zvesocial media ini animaona haiti social media saka zvana mvenge anga asingatozvizivi guys kuti kune zvinhu zvinonzana mvenge akauzona tendai animaona akauzona andizivi Bridget ndiyani anoona zvikanzi ndikati panonetsa ipa papa nokuti asanda kuzomudza angu kuti semunhu angotaurawo zvakangonda bhozi ainitiwo akakurira kugweru ndozvaindiudza akakurira kugweru amene kwaitaura zvinhu zvakudhara keza chenza kurangarira ndopaitaura ndobva ndangoti wo saka haana kuuya nedzunga kwaya zvakanaka saka muzati kuti plus kuti ugwe nemumwe mukadzi azviiti guys handisi type iyoyo saka ndakangodiwo ndakabva takangosekererana hanimona saka zvadaro paya guys zvikanzi akandiudza kwai ndakatomudza kuti ane mukadzi waDhuve ndomuziva chichichi ndikati womaka zvikanzi takatoudza zvechokwadi pasina kuti chii akatonditumira machats tendai huya tendai I want to add you pavanhu pano come here ndikuedhe uzvimirire my sister iwe nenadhii ndikuzivi tikasangana murodi tikangotaura pafoni handikuzivi uya ndikuedhe ubudise zviri pachesti pako uya ugwe nemurume wako handina pandinopindira it's none of my business but ndinozongopindira pakuti pachihuri chiri kuitwa nemurume wangu chakaitwa nemurume wangu 2015 ye kana kuti rini inini now I'm now dragged I'm now caught in between zita rakutoshandiswa apa rarangu
andimona ndosaka ndauya dai chaka chiri chihure chake pasina kumbonzi SIS-MELLY chakati ndaimbobaya live button iri guys andaimbobaya live button iri andaimbobaya makaropafadzwa namai nono zvenyu mune varume vasingauri ndimi muri 2% mufunge makaropafadzwa mufunge zvenyu makaropafadzwa muri mudzimba umu mune varume vasingauri vasikana varume uku kunze kuvanochemedza vanonetsa chinzwai zvikanzi nyaya yakapera saka iwo zvikanzi mimi tendai kwandiri akutoti anditika akutoti kwandiri inini tendai SIS-MELLY ndasati ndakunzi SIS-MELLY I think ndachanza kuti Melly Mamoyo by then here ndachanza kuti Melly Mamoyo something like that animaona ndovana tendai akatoti gai ndinoigwa hondo yacho inini tendai offered kunondigwira hondo ini yangu ini kuna Veronica uyu mswana uyu ndikoti ndaunondigwira munin'ina go and fight this battle to the end guys ya munoziva zvimwe zvinhu soka tinoseka navo edziserugare animaona ndakamuti go and fight this battle for me my sister zvikanzi musatombopindira nyaya iyi mirai ndipedze naye and I would like to believe kuti vakapedzerana kuko kuseruko amene zvaitika ndandaita soja rangu guys raindimirira ndichida kuenda kunogwana Veronica ndaona soja rangu tendai mumwe uyu handi tiri pabarika kapa we are in a barika in a polygamous relationship ndichida kuenda kunogwa fight katika zvinobarana ikoko hanimaona right vaenda pa guys let me clear this let me correct this before andina forogonya yakakwira father diaries ndavaudza izvozvi I told him right now kuti mudiuno kuti social media uko muri kutrenda vakavhunduka ndikanzi kuti ndavaudza probably vakatarisa live ndikaudza ngati inini I'm just going to go ku social media ndotonotaura chokwadi vakanditi why can you not ignore ndikati no I need to tell my own people the truth father diaries I'm going to he knows right now as we speak vari kuzviziva havasi munhu havaiti social media izvi havatoiti ndendisina kuvaudza ini mabasa kutombozviziva kuti vari kutrend ndinatovaudza ini ndikati mapicture all over social media uko chihure zvachinoita chine mubairo ndatovaudza ini hasi mapwa ndatovaudza panapa pane vamwe vakanditarisaka shamwari dzavo vachanovaudza chokwadi animaona animazvona right saka ndati ndi clear one thing straight guys musati kukuza sisi mai vedu forogonya mai venyu havana kana forogonya kakwira guys mai venyu nhasi ndo munhu andori bo handisini ndakahura guys handina kuhura dei ndanga vari mai venyu vakahura ndo pana mamuchona ndichikwira forogonya kuti mai we ndabatwa chihure changu chakura zvinobatigwa chihure kunonyasa kauri munhu wechikadzi I am innocent on this one guys I am innocent handina kuhura fambai nemunhu akahura ina handakuhura ini saka inini forogonya yangu hainaku ende asiwoka tendaika samwe wagona truly speaking not kuti ndikudhisa murume wangu kana kuti kudii because murume wangu ndinaye I love my husband ende hatizosiyani nenyaya iyi kuti makore edu awandisa tiri tose hatizosiyana nenyaya yaka 2015 aka asiwoka ndofunga wagona kana vanga wane kamwe kapfungwa kekuzoramba uchinda kunonyenga this will save him right wandigonera tendai vedu we madiaries angu chaiwo ndinokumbirawo kuti mundisirewo malove nemalikes kuna tendai pamberi pamwari truly speaking ndisirewo malove nemalikes kuna tendai mwivoyo ndisirewo malove nemalikes ndisirewo malove nemalikes guys madiaries angu chaiwo I want you to put sando dzako wandigadzirisira kana vanga vane kafungwa kekuti kumberi uko vari kuda kuenda kuzonokontinya nechihure wagadzirisa because vachitaka kufunga kuti ndichahura nanasingaburisi mukadzi wavo ichocho ipublic figure vakada kungohura cheteka zvinotobuda saka izvi zvichamboita kuti iko zvinoka vambovharira chinhu chavo mukati mebhurugwa wandigadzirisira unoziva ndoda kupa sando zvipikiri zvako ngongongo tendai asi iwe tendai don't stop kana ukawa kuti kune mumwe woko ndichakupa matips angu pakupedzisira anditika ndoda kuti tirambe tichiendera mberi nenyaya ishi animaona hai bvapo uya anotaura zvekuti kwai forogonya akakwira depression ukaona munhu anokwira forogonya ungamuona unomuziva iwe kana wakanditarisa fesi yangu uri kuona yakanyoka forogonya wakaita uri kuona ine depression fesi yangu iyi depression yemunhurume depression yemurume uri kuona tine depression iyi zvandiri kukuudza kuti ndakataura tendai ndikaseka dai ndikadii uri kuona uri kufunga kuti iwe ndini tapita depression ndakagona kutaura naye akandiudza zvese ndikakamodza ndikaseka ndozoya noitira depression iwewo nyaya 2015 kwanai guys zvimwe zvinhu kwanawo so zvimwe zvinhu kwana so wakaita sakuona sefesi depression ifesi yatoya kumafaro iyi nditori kujoy guys ende imimi musakanga mwechimwe chinhu one
anditika musakanga mwechimwe chinhu one. Varume vanohura kunze uku vanokangana kuzati kana tichida isusu vakadzika two can play the game. Ndikunyepa here guys, two can play the game. Varume vanozokangana kuti two can play the game. Kusada kwedu vakadzi kuti ini ndiri mukadzi womunhu ndakarorwa ndikachata anditi chihure, asi kana ndichida I can play the game as well. But you know what, this happened in 2015. I decided to ignore it and keep my cool. Tendai hana kundinetsa inakangotaura nenyika 1. Ndinotori nemunhu akandinetsa ndakakudza nyaya yake pana nenzi Veronica uyo kuti guys kana ndaida kuhura ndo pandaifunga kunyatso kuhura kutsiva zvakanakisisa ipapo. But I did not, because it was my choice. It was my choice kuti andisi kuda kuti ndihurire murume because ari kuita izvi. Changu chandaita ndakakuudza nyaya iyi ya Veronica ndoga, hapana guwa rakabuda nacho. I came and told you kuti guys ndine nyaya yangu ndakuudzai. Ndakanga ndichimbonamata kuti naye Mwari murume uyu haachinji here. Mwari chinjai murume uyu. Ndaingonamata nokuti ndandigoni kuchinja murume. Murume ndiye anokwanisa kuchinjwa naMwari kwete neni. Andimaona vakadzi can hura zviri smart, but I did not, because I know probably right now he's watching phone yangu andetisa live kumba yaya hana zvaichiti Facebook izvi. Saka ndiyo anoloka nekuti ndamuudza kuti ndikuenda noita live right. Kwanzi chimbonyoporesa ikaona kana zvazva zvinodhipenda nemamorals emunhu zviya. Ndoda kunyoporesa kana ndoda kudai zvinodhipenda nemunhu, right. Toda kuvatumira Zimbabwe Father Diaries vambonodzidza nhamu vari kuZimbabwe right. Zvapera papa handiti musikana ndataura naye yatopera nyaya. Aivoti haina kupera ipapo. Saka musikana uyu andimaona musikana uyu mukadzi uyu Tendai, after ndataura naye handi ipapo pafoni ndakabva ndamuti you know what my sister, anditika ndoda kuti tikliye nyaya ika 1. Because ndikasabvunza murume uyu ndiri ndeka anogona kundirambira, iwewe rega ndimuedhi pakoli inoi inzwai kuri kuinda nyaya. Ndakabva ndaedhi Tendai haana kuramba nokuti aiziva ngakamirawo pachokwadi nenyaya yake. She was on the truth nenyaya yake. Ndikati Tendai uya pafoni ndobva ndaedha murume wangu ndakatamurova ambush asi kuzviziva. Father Diaries takavarova ambush vasi kuzviziva. Mwana ndonyaya Tendai ndakaikanganwa because ndakataura naye ka 1 Tendai. I spoke to her once. Ndosamjona Tendai ndakatokangamwa nezvenyaya iyi. Dei pasina kutogwa sita comment section ndachingoti nyaya dzekunyepa aiwa vari kucreata maghost vatanga vanhu vaya hanimaona ndizvo ndaitozviudza. Saka ndakabva ndadi akati muedhei ndobva ndaedha Father Diaries pako takavarova ambush. Ini ndinotoenda kusaidhira nhingikiri remusikana yeye panguva iyoyo nokuti akanyengowa nachanoziva munhu akaipa murume ndiyo nyoka, ndiye munhu anenge akaipa panguva iyoyo. So ndakatoona kuti there's no need for me to fight with this lady. Auya kwandiri zvakanaka handitika regaiti nditi 2015 ndobva ndadi ndaedha Father Diaries. Munoziva kuti vanhu ava vakaita mudumbu pakatukanwa guys, pakatukanwa. Inini majina ndakangobata foni kudai ndakateerera ndaitoenda kusaidi kwaTendai mubvunzei ataure chokwadi. Tendai kana wafunga kuti udataura kuudza vanhu nyaya idzi dzako idzi handika taura chokwadi usasirire, say the truth as it is. Tendai vanhu ava vakatika inde tienda kusaidi kwaTendai vati because murume angataura kuti unonyepa iwewe bvapo. Tendai chitaura kuti ndine nhumbu, aiti ndine nhumbu here, things like that. Kana kuti jia mheno zvaitaura panguva iyo murume angati iwe kwana handiona ndakasangana newe kupi zvikamhene zvavaingotaura nazvitukana handika uri hure iwewe. Sena ndakakudzasena nemhuri yangu kudhara. I told you, you know my family iwewe. Ndakakudzasena nemhuri yangu chichichichi hanimana. Ini ndatomira kusati kwaTendai ndikati no Tendai haangangofemberi. Tendai uyu iwe chokwadi usada kuvhara nyaya dzako. Ini ndatomira naTendai takutobatsana naTendai uyu kubhasha murume uyu. Father Diaries takavaita benzi ndina Tendai ushu pafoni 2015 hanimona 2015 takabva tavaita benzi pafoni paipai handika ndobva yatonetsa nyaya iyi ndobva vamubloka vakabva vadona vakabva vamubloka handimaona. Ndikati Tendai vakamubloka ina ndakumubloka handitika aitotaura nenake achinditi akapesera anditi inini SIS MELLY Tendai uyu SIS MELLY
ndakudza kuti ndine nhumbu chiri diki yainzi kudai ne 2 months here kana saka ngasana 1 month handizivini hanimona I've decided kuti ndichengete mwana wangu andichamupinzi murume uyu andichamutsvaga ndidii ndikatendai mubvunzei ngauye pano ndikatendai haudaro mwana kana iwe uchisati nenhumbu zvechokwadi please ndibati tirambe tichitaura andika ngachengete mwana wake he must take responsibility of my actions ake and tendai akati andichadi SIS MELLY anditombodi andinambovhera ndakaita mwana here angati kure wasinamboita mwana andika mota zvemota handiziviwo izvo zvemota handiziviwo animona iwe shamwari betelini putseke kana usingati zvepanapa ibva panapa unokutogara ndi palive unondona uripi unongosiri palive ini pabasa pangu panapa izvo zvivi live yeru tobhadhagwa shamwari haitoshaika $100 live wanzwa saka mwana anofanirwa kunge ari kuma7 years kuko handizivi kana chiri chokwadi kana chiri chokwadi chane mwana wacho ari kuma7 years zveshuwa kana chiri chokwadi ari kuma7 years zvechokwadi hanimona zvikanzi saka handisi kuzombobvera ndakabvisa nhumbi ndotozoichengeta chichi but mimba inzi ne 2 months papo ndikati but hauna nidhe kunyarara bring the child kana mwana wacho avepo tendai akanditi no SIS MELLY kana mwana wacho aito imimi ndichakuudzai kana mwana wacho ndamuzvara ndichakuudzai kuti mwana ndave naye then utoko so from there tendai never consulted me tendai ndikunyepaira I know you are in the comment section tendai undiri kunyepa here wakati wewe kana mwana azosvoga uchandiconsult dza7 kana 8 years hausati wauya kuti uzondiudza ndakutozvihwirawo palive pano kuti watove nemwana uya indakangoti mozati kazhinji vanodanana vanhu handiti vanoudzana kuti ndine nhumbu ndofunga hazvina kuitika ndosaka munhu asinambovhera akauya she never came back to me handimaona dei akandiudza gaizika chokwadika hakuna mwana angatambura kunzoko iye munhu imi gaizi munhu achimuka makusina chida basa inini ndoda kukudzai gaizi handimaona akusi kuti mwana wacho hamusati andina ini cheroni ndikutotanga ndakatoinzwa nezuro pacomment section ini akangoguma chiti ndichakudedzai ndichakutaridzai imimi SIS MELLY I'll show you handika kana mwana azvarwa that she never consulted me totally no obviously nemafoni takatochinja kaya haana kuzombobvera akauya saka ndozvizivire pini guys ndinozvizivire basi ndatendai telling the truth ndozvizivire pi andizvizivi kuti kune mandakangoti pamwe vaiwachisa navo pachavo kuti ndine nhumbu handimaona zvikangopera zvakadaro handimaona but tendai kana wakateerera my sister mwana hana mhosva mwana chipo chinobva kuna Mwari don't deprive mwana uyu of identity yake nekuda kuti iwewe nemurume ushu makatina zvamakaita ndiripo ini ndiripo ndini mai vacho ndini mukadzi wacho bring the child let's do the right thing handidi kutongwa naMwari ndichitongerwa ropa risina mhosva handiona handidi kutongerwa naMwari ndichitongerwa ropa pasina mhosva uya bring in that child uya palive pasekuuya kwaita pasocial media nenyaya yako ngaidzoke pano undivinge ukangouya ini ndichavhara fese yemwana asi vandichaudza kuti shishuwa mwana ushu handika obviously toita maDNA handika guys zvakaita teselicious ndozvandoda kungoitawo zvakaita teselicious ndozvatongoitawo pamwana ushu handika ndinongoti vamugabe bhora nyaya mwana abudi palive marizatsi uyainawo palive tobaya nhingikiri pano handitika paneti wamwana obviously unobvunza mvunzo wakapusa kwaisa wakarova nyoro vita paneti wamwana wakambona panoshandiswa mashizha panotogwa zvemwana unotanga uri munyuwani seko unotanga maoko iwo murume kwasingahuri nemhaka yeiko iwe vamwe venyu makutoita kunge panapa vasingatohuri gwine varume muri machambeni varume kune hobho vana vamotoziva kunzoko vamusingatombochengeti hanai saka tiri kuda guys mirai ndikudzei handi munoziva kuti mirai ndikudzei guys mirai ndikudzei tendai mwana ina handingatombomurambi ende ndinotokubatsira kuchengeta mwana uyu kuti agarare saking handinozati ini ndiri ngomwa tendai you guys you know kuti ini ndiri ngomwa handiti munozvisa kuti ini ndiri ngomwa saka mwana uyu unenge watotigonera tendai unenge wagona nokuti ndinenge ndichitouyawo kusobheti ikoko kwauri handiona ndine ndichitouyawo kusobheti kwauri ikoko handi ndichitoonawo mwana ndichitotengerawo mwana chisa mwana wechikoro grade 1 adoenda chikoro kamwana uyu ina ndingadi kuti mwana ende wechikoro chemurikesheni sha ropa redu baba vake vane mari the father has got money sha iwo unozviziva haudzigwi and I'm not bragging guys but ndikutaura nyaya sezvairi handiti the father has got money yo handimaona saka bring the child yo handiti bring the child and the two uri kuti wakatengerwa benzi ini zvebenzi handigoni kuti yes or no guys mundibatirire aiwa Rosemary mastituma ndi munodzana kuti ndiri ngomwa saka ndozviripo panguva ino ndiri ngomwa saka ngaatongouya Shakirawo ndiwo wandakatora munhu akadona bva udenga guys musandibvunze izvozvo handiti saka uya nemwana
Teach the right thing. Bring the child. Kunotogona kune ma siblings hobo ake maybe azere kunzo uko. Anenge achida kutoziva over kunzo uko. Bring. Let's unite my family. This is my family, or your child is my family. Bring my family together. I will take care of my family inini because I can. And ndingaiti uselfish kuti ndogona kuita zvokubatsira mumwe kunze. Vana vanonzive murume wangu inini. Vachinzi vari kutambura mai vasvika pastand kuenda ku social media nenyaya yekuti maybe mwana ana school fees. That cannot happen. You under my watch to fear kwa. It cannot happen. It cannot happen. So tendai uya antika ne mwana uya kwandiri inini. Come to me. Number zangu is there on live for public. Take my number. Come to me. Let's talk. Let's do the right thing. Since you are talking about social media, we will end it per social media. And we will end it per social media. Tongo chama DNA to gamchira mwana wedu zvakanaka wotaura ma conditions wa terms and conditions ako antika imwana baba ini don't worry about him kana wakublock na mama wakablock nguva yamsingatauzani. I'll take care of that inini. I'll make sure he unblocks you and a meeting is done. And if the meeting is going to be done by live pano, tisingabudisi mafese evanhu, ini ndakaisa phone yangu apa nachiteerera meeting ichiitwa, I will do so. I will do so. Antimaona. Saka ndizvo zvadati ndiye ndikudzei, antimaona. Ndizvo zvadati ndiye ndikudzei pano, nyaya dzekumasititi dzinogona kusabuda zvakaperera. And it's obviously she did not mention kuti nyaya iyi ndeya 2015. She didn't mention it. And ari kuita kunge nyaya iyi iri kutorira izvozvi, inyaya iri recent, ndeya 2015. Zvemimba anda ndamuna mwana ndambodzwa ini, saka ndoda kuti ndione. Andimaona. Ndoda kuti ndione kuti zviri kufamba sei. Andimaona. Saka handisi kutozivawo. Saka guys ndozvandoda kuti ndinyatso kukuudzai. Andimaona. Ndonyaya iripo. Right, chirege ndichidzoka kwamuri. Vangu vachifunga kuti tabata register SIS MELLY, vane nyaya tida kuvawachisa. Sorry to disappoint you ladies and gentlemen. SIS MELLY never came here and said murume wangu haahuri. Nay guys, ndipupurireiwo madiaries. Pane dhera ndakambodaro. Pane dhera ndakambodaro kuti murume wangu ina haahuri guys. Murume wangu is a saint. Pane pandakambodaro. Is there a day whereby I came here and said that there was no day? Oh, I always say kuti guys, uyai titaure. Kana makaremerwa, I've been through a lot. Ndokana ndikuza ndine experience of life ini. Kwete experience pa social media. Ini ndine experience of life. I always tell you kuti come and listen. Ndosaka ndichivhura nzeve dzangu kuteerera wakati kudai. Because I went through a lot. I know a lot. Guys, you can't tell me about marriage. Ndine 22 years ndiri marriage, guys. 22. It's not a joke. Guys, ndiri mumarriage, same marriage yoyi. It's not a joke. Ndasangana nezvakawanda. Ndaona zvakawanda. Animaona. Saka come uyai. Animaona. Uyai. Titaure. Nyaya idzi kana wahurirwa nemurume, it's nothing to be ashamed of. Mazvinzwa. Ndinoda kusimbisai. It's nothing to be ashamed of kuti wahurirwa nemurume kana kuti wakahurirwa nemurume akazvara vana. 95% yevakadzi vari mucomment section umu. Handika muri kuzviziva, ndosaka vana matina chimugaba kwai nema DNA. Handi varume vari kukunesai mudzimba umu. Vari kutonesa zvokutodaro mudzimba umu zvokuti hauchazivi kutodi vamwe vari kutofa nedepression. Vamwe vari kumwa mapiritsi. Hachisi chinhu chekuti ungavhura muromo wako uri umwe mukadzi uchiguduka uchiseka. Kana uri mukadzi ane pfungwa dzinodhonza dzakakwana. Hausi munhu kuti ungashama muromo uchitaura muromo kuti hanzi akahurirwa. Iwe uri mukadzi ari mumarriage. Zvinotaurwa nemunhu akabuda mumarriage anoziva kuti inini nawo handichadi zvevarume. Ndiwo ungaseka zvako. Ndiwo ungaseka. Kwete munhu asina mbopinda marriage. Hazvisekani. Ndati ndikukorektei. Kana umuri ma 2000 hamusati maroorwa asikana vanangu. Musaseke kuti tinohurirwa kuti vanhu vari kuhurirwa. Because muchapinda makadongorera kakupinda mamarriage umu. Handiti zvakakumirirai zvamuchasangana nazvo kumberi ikoko. Hatizivi kuti ndezvechihure kana ndezvechii, hatizvizivi zvakakumirirai kumberi uko. Pamwe ndizvo zvoungoma uhohu unenge wakakumirirawo. Pamwe ndezvechihure chemurume zvine zvakakumirirawo. Nokuti ane destiny yemunhu ndiMwari. No one is a destiny for anybody. No one knows life yake kuti yakamira so. Handika uchipinda marriage unenge uchipinda marriage uchiexpecta everything zvakanaka. Unopinda uchiexpecta kuti ndida unopinda marriage ndita vana vangu 5 nemurume wangu ndozogara ndirimo everlasting life tirimo. But unopinda mumarriage unokwanisa kushaya mwana. Ugodla nezvinoyera. Ugodi zvigoramba.
ugogara marriage miyamuya handimaona ugodzingwa nemurume kana kuti unopinda kunyatsa zvarira murume vana 6 chakuti ndoda kufamba nebhora kuti asandisiye pa 6 vana ipapa agonokuhurira zvokuti newe unosumudza musoro kudai kana kuti unogoita doctor kana lawyer achikusiya achinokuhurira nahouse girl wako varume vanozviita kuvarume vanozviita saka sorry henyu sorry zvakotendai kana wafunga kuti uda kuitigwa sympathy nemaghost ekumafira kureva kana kuti nevanhu pasocial media you did it the wrong way because those ghost vakatonyoraka vatotauraka zvatopera takutopinda pane chimwe chikamu nazuro and I was trending nhasi ndichatrenda handitika inde ndichitozvifarira chitozvidlira nditori kuhotera kwandiri kunoko mangwana zvezvi zvatopera inde tomirirawo kuti uite the right thing anomaona ndatomirira iwo kuti uite the right thing ava vanochanobatsira nacho maghost aya because they are just there to destroy and take other people's stories and I hope mazhizha wakaenda ukanonyora seghost ikokoka let's hope nhasi vafuma chikubatsirawo nekamari kekuti chinda unonyoresa zvikoro vanhu vari kuapply ka for next year magrade 1 o mari iyi chinda unoapply unonyoresa kuchikoro let's hope pane ghost rauya rikakubatsirawo richidaro let's hope so because otherwise mafira kuti ndisina kana basa ya ndoisina kana nebasa rese singatombotyisi here I am saying it iniseni zvangu guys musatombondifungira kuti ndinokwira kuforogonya kana kuti ndinotyikiswa nevava because ndakaona kuti havana kana basa vaya vamwe kwaja uku vari busy kutsvaga mari vachicreata mari umwe ari busy kutsvaga dhese rekuti murume waSIS MELLY akahura ndopaunonyesona kuti kusiyana kwemalevu ndopaunona kusiyana kwelevu vamwe vari kutsvaga cash tikukudzai everyday kuti itai this do this muite mari umwe ari kutsvaga data rekuti daunotsvaga kuti vakahura nani as if ndakamboya ndikati murume wangu haahuri as if ndakamboya sure Beyonce akahurigwa naJay-Z kuzoti ini SIS MELLY ndinorukwa mabhanzi ai free hand yamuri kuona ndingatidza kuhurigwa kuti ndiri chiini kana Abrahamu wemubhaibheri Davhida anonzi the man after my heart naMwari akagona kuhura kudaro mubhaibheri asinganzi the man after my ininiwo zvangu ndiniwo ani zvangu ndinganzi kwai handihurigwi who am I wotoona vamwe vasiri maghost vana who are supposed to be busy doing their life kutsvaga life yenyu kuti irarame imire zvakanaka kuti utsvage life yako imire zvakanaka hanimaona uri busy kutedzana nemaghost akuna pundutsoko maghost I'm saying it right here and now the ghosts are there to just destroy families and move on zvakaitika kumvenge makore aya is the repetition this one has come 10 times more they are just there unotoona munhu achiusa kuuchirira muchiuchirira muriko kwamunenge muri mushe zvamuri kuita they are just there to destroy nothing good comes out of that nothing imboitaiwo charity work one maghost imboitai charity work one pane mukadzi ari kunza kurwa nemurume kuKZN uko izvozvi ane mwana ne8 months chimbounganidzaiwo mari mubatsire munhu ushu mubatsire munhu timboonawo kuti zvechokwadi hanimaona muri kudai asiwo muchidai muchibatsira hamuna chenyu kungotsvaka kuti nhasi ningaura nani murume waningaura nani ni mukadzi ningi uyaura nani guwa kwai yazodai kwai zvazodai mugowana chii saka izvo zvimawanei mwana wangu ari kundifonera ndikutikilei ungaudza kuti ndiri palife mugowanei amuna chamunowana and maghost let me tell you and I'm saying it here and I'm being honest and it is the truth the said truth chinorwadza vazhinji venyu muri maghost ka muri kutsvaga life dzevanhu ka hamuna life dzevanhu hamunotaura about you are not even close next to these people that you are talking mwana wangu ari kuramba achifona audzwa kuti atonzira nditi varipo palife ari kuramba achifona ndikutikilei hanimaona you are not even close to the life dzevanhu vamunenge muchiseka muchitaura everyday ava mutsvaga nyaya fix your life gadzirisai life dzenyu ramba chingofuna ari kunzi disturb life hanimaona hamuna life fix your lives guys tsvagai mari vanhu vari kudzingwa munomu imimi ari kudisturb ari kufona zveshuwa handimaona imimi munenge muchingondikirira munenge muchingoti busy azourana ningi ye azodai ye ningi azodai tsvagai mari Makuhwa takakura nawo
takamanzwa kurudhara takaneta takatoitawo izvozvo makati tikasvika pakuneta tikatosvika pakutosiya because takaona unotodestroy ukudestroya you are not helping muri kungodestroya vanhu but if it makes you being happy kuti you guys you go and sit down and create a ghost account toda kunotisa sisimeli nokuti murume wava akasohura handika toda kunotisa toda kutisa matambose toda kutisa maititi toda kunotisa nhingi go ahead vanhu ava vamuri kuningirira vamuri kutaura vanotori nelife dzavo dzava kutorarama tsvagai mari yekuti minde painternet tendai kuZimbabwe kwave nemutemo munyuwani wakaiswa tendai kwave nechikoro chinyuwani chakaiswa kuzi mutemo munyuwani wakaiswa kuZimbabwe wekuti kana ukadanana nemurume handika even ane mukadzi handika mwanani wana mashezi ake iwo unowana mashezi ake mashezi ako handika tendai I want to give you a tip 12 months adzakwana manya unoregister kuti iwo uri small house chimanya tendai mwana uyu agowanawo chingove wake advice woman to woman manya unoregister kuti chechoko indiri small house zvemashuwa handika ndakaitsawo mwana nemurume ushu enda unoregister zvive legit zvizikanwe mabhuku you cannot suffer oh my sister you can't suffer in silence because magosi anachanda kubatsira nacho haana chinotogona kutokubatsira pakapa mutemo munyuwani wakaiswa kuZimbabwe ndio unogona kutokubatsira mutemo mutsva uri kuZimbabwe ndio unogona kutokubatsira kuti zvinhu zvako zvidi zvifamba enda unonyoresa ndini ndiri kudaro inini mai guru ini vahosi mukadzi wacho ndigere pano panomaona inda unonyoresa anzi time kune mazure they can hate all they want sisimeli havana kumitisa munhu sisimeli havana kumitisa munhu mahure ekupretoria angandivenga sekutaura kwari kuita munin'ina wangu akadii sisimeli havana kumitisa munhu vangandigarira pasi vakadii mahure acho ari kutogwe kupretoria you will not do a thing wo dzangu ndinoya ndichitaura ndega pasocial media unless matonditumira zvitura bechijo fuchi ini hazvishandi kwandiri because ndine anondichengeta saka vakagara pasi vangaita chi muri kutovenga munhu ari the wrong person munhu asina kana basa nemasingatombokuzivi asina kana precious free spirit rechembere ndori ino iri tsvagai mari asikana enimona tsvagai mari kwanzi varume ndozvatiri hatimboiti confusion james taona zvakawanda kuchembera kudai taona zvakawanda mamarriage taona zvakawanda mumarriage umu saka zvokuti varume vedu vahura hazvimbotivhundutsi kana kudizvi saka tendauya nemwana uyane usaburitse mwana wangu pasocial media uyane mwana tivhare face mugabe aripo totodedza vamugabe voya voita matiyeni guys ndachallenge pano palive ndaita live ikutaure nyaya pano mese makateerera kuti ini ndakazvimiririra father diaries vanozviramba vari kuzviramba naye zvokudza iyese asi tendai ari kuti pane mwana inini now ndaapakati handina side randiri kutora ndoda ngoti paitwe the right thing tendai bring the child let's do my dna handika let's do my dna do the right thing mwana uyu awane kuenderera mberi nelife yake zvakanaka handika mwana uyu ngauye uye tichemati ini I'm neutral nditori pakati inini nditori munhu akaba imi muri too obviously my lie ndozvandati I don't know anything saka ini handakuya kuzoti inini havana kudanana vakadanana ini ndati zvandoziva inini ndezva 2015 paakandifanira munhu from there what happened or what not I don't know ndosaka ndakatozviramba nesuro because hatizivi it's a possibility guys but kana vachidanana pesa apa naiwe why would she come pasocial media nemunhu wake munhu wanodai unomets pasocial media there's something that is going on guys chatisiri kuziva mukuzvionawo because kana vachidanana sotaura kwari kuita achitotengerwa motikari why would she bring murume wake pasocial media murume angazoramba kuchengeta mwana here kambokutengera motikari guys let's be honest pano ndo pari kundiconfuse inini ndo pandiri kuniconfuse muri kudanana mukutengerana mabenzi mota mari yekutengerwa benzi achiramba kuchengeta mwana saka ari kukutengera benzi kuti udini nokuti angadai achitoya chikutengera benzi kutenda kuti mwana achichengeta mwana wake ka saka kana achitenga benzi asiri kuchengeta mwana wake it's not making sense to me guys apa ina I'm not saying kuti it's a lie kana kuti is the truth I don't know because secret dzinoitwa ndosaka chinzi secret dzinoitwa kumaseru
kana vaidanana kana vachidanana kana zvidi nani nechendoziva nditori murima anomaona asi chikunetsa nchekuti kutengerwa motikari whole Benz guys 100 and something chakadaro 1000 kana 200 kana 300,000 asingachengeti mwana wacho. Why would you expose munhu ari kukupa tengera Benz vakaona ruda motikari idzi vasina sha? Why would you expose munhu anokuchengetera ari kukutengera Benz? Saka ina handisi kuziva ini. It's obvious Brenda ndiye aposta. Why would you think aposta ndiani? Nemastane zvese everything ndiye zviposta neghost. Are you so naive? Ndiye zviposta. It doesn't make sense to me. It doesn't make sense to me. Mabenzi muri kutengerana. Muri kutengerana mabenzi. But womu kind of social media. Ina handisiwo guys. Ina handisiwo. I don't know guys. Isu chirega iti nganzi is not a Benz man. Ichi kwakanzi Benz Shalini, kwakanzi Benz unless you une information yakakwana because ndimi munotambira kumavira kureva kwacho. Indakanzwa chinzi Benz. Pa comment dzakanyogwa pano pakanyogwa kunzi murume nyakatengera munhu Benz. Pakatoita umwe akati ndinova wanepi offer the diaries ndiri kudawo ningirikiri ndikutodawo Honda Fit zvayo. So kana wangu achida kuti uda kuachisaini ntendai you are doing it you watadza you have done it the wrong way because napana pandi wacha ndisindakaura andiwachi anditombo wachi because ndisindakaura inini kana mazobata changu chihure inini muzoya muchikanda ndo muswa ndinonyatsa kuwacha iwoyo. I think that will be the day kuti tinoita ndino munhu akasimba ndo ndinoita breakdown iro mona admini ningirikiri blokai munhu wesantara sinani basa rese blokai vanatenya tasinani basa rese blokai anatenya magosa tenya block this ghost block this ghost blokai msati mbosana mchinetse kana magosta ari kutouya handika ina handina kufumbura murume wangu guys handina kufumbura murume wangu